madisco. Tusangana kupi? Tinosangana kahwani chete kugaza. Oh, kugaza that day. Mwana wanyu Mndara? Yes. Yo. Oh. Tatopa masesera. Masesera. Ya blashe kumtakura chinonzi chi? Chamari ipati 2. But part 2 yacho changu in short because chikwata achina kukwana. Yeah. Tachidevela vatakambosiya vatanti nawo musi kwa Wedzera. Ana blood Vese hatingazomenshena nemazita. Vamwe vakatotisiya na Boris. Vamwe vakaklare. Vamwe vakakwanja. Vakatsama. Isusu inyasha dzaMwari. Kuti tibande potoro zvatiri. Hakuti kubanda chamari. Tototenda nino ndiye atigira. Mapotros. Ndiye atigira because angoti pass through ndakabanda. Bana wangu let's pass through. Vanonga ngaitotaura chikomudhara kwabuda kuti ndisinoda muwangu Handisi doubting Thomas. Ganza handisi doubting apindureka because ndazoti ndikumupaka manje apindura kanzi aiwa handei kwamataura ikoko because ndimakatirakidza nzira kuti ndisvike patiri ipapa ndiye minox mad minox video yekutanga iya yakanetekeshera mukurumbira iya Plaza makatigadzirira nzira. Sisi takumwesa marobots nema-white lines. Right. Because i-community service yatakaita iya. Hakuzi kuti hanzi kana kuti chi-community service kuti nzira dzedu because dzanzanyanya pothole. Hatingakundwe kane dzimwe nyika dzakapusa dzimwe dzedu. Isusu Zimbabwe chaiyo from Roddie to Zimbabwe taifamba munzira dzakanaka. Ndisema asi munhu wacho anenge ambochenjerawo kuti ngatinamei nzima hatizoziva kuti ndiani afungawo izvozvo because hatinganongedzere kuti ndinhingi akafunga izvozvo pika pamberi naye munhu Chii chamuri kutaura ivi? marodhi Chii chakaiti? kugadzirisa marodhi Kubwai? tanga tagara ari kumbotiratira kugadzirisa mataundi mese ari kupanja hatichaminyuka taiminyuka nekufamba murodhi zekuti kuzofamba usiku unofunga kuti chidhuze chi ndabatwa hurweki iwo sinobatwa hurweki wapinda mupoto capital city Tachangosara kuita fish chete fish mafish pond Ngatiwo mafish pond. koya vaenzi tavingo nevaenzi vaenzi ndokausha yedu kuno tingakati here Aiwa, continue. but at least zvizvozvo tinenge chingofara chingodaro kosi kuti vaona kutamba navo namuti Yes, sir. zvekuti munoziva zvatingoita ndio kausha yedu kuno kuZimbabwe kuno maona ndokunga mangono mbichani samushoti ndozvinongoitikawo mumbare tiri mugeto inonzi Just music. At least zvinhu zvacho kuri kumbare mukanzwa unzi hanzi kune zvinonzi hanzi kumbare vanhu vanonetsa aiwa kunetse zvinhu ungotiwo zvinhu zvinenge zvangonetsawa but at least tirimbotira tukava nhamo aiwa nikisi ikauncha Saka unotovaziva vesa. vatonhochana atosaruta igenga ravo vanotamba pachipoti ipachipoti but at least tikumbotry because ingaite nzara zvedu tingaite nzara kasi because inonzi Germany wadya vamwe vari kudya vachiguta vamwe vachiva nenzara because haungazofamba uchitaurira munhu wese haungazofamba uchiteedzera munhu wese uchitoda tine nzara because nzara iri kwese asi kazhinji kacho degree ibrain yako
unogona kuva usina kuenda kana kuchikoro iwe ukazi adjust rakangwara rinokopera mabatizakopera zita mufana ari kutaura zvamaita nhasi kubasa mabhazi kuti mukuita ndine zino ndava nanzi endai munobviswa zino mai mazino abifo sick leave tida kutodhabhura kusvika muholiday after holiday musi wa 25 26 tuze ndikavanyarawo kubasa kwacho ndozoenda 27 because basa racho nderigoni handina kupuhwa ndakatsvaga ndega ndichibva ndataura zvandinoda zvatanzwisisana saka kana achida ngondidzinga unondidzinga zvo asi at least inini basa handichemeri basa because ndakatanga kusenza ndine 18 years Meta basa re? mazuva ano ndaindigenous ndakuita zvekupenda I'm a subcontractor at least to cut in short subcontractor I can subcontract even a company. All right. From building, from building, tiling, walling, plastering, whatever it is, painting. Construction, I can do it. You don't organize materials. My way, that's my job. Was hapana mabasa ndiri kutaura haze kungoti ndifembera fembera. Kuti ndive pane apa ndane almost about 25 years. Nyika payanga yambotanga yambozunguzika zvimwe zvezve makambani avharika. Saka majambi matoma 60 something. I'm 62. 62. Yes. Maambeta birthday. Kana birthday party. Birthday party ndaita ziko because mari yaishaikwa munyika. Chido ndinacho because mari yaiti ukaibata mangwana yafufunyuka. Waibata mangwana yafufunyuka. Saka unoita sei yekuti ukatadza kuzvironga usiku mari yacho waipuwa usiku. Mukaita party manje nemazine nyaya zingade Nzara munobva makatenga keke. Mazwano kana kaitwa tinongodya mupunga wacho tinongopfekera uchingomesa salad ndeze kumedza nemayonnaise neminzi they do dega Nema butternuts. nema but exactly zviri soft ingori kwanje kungoti chidumbu rite fit Ozongoti kaderere sadasi. because kusimba chako iri Nzara atiicheuke because Nzara takakura nayo. Atirambe makashinga party 2 yataweka. Ndosaka tati ipati 2 iramba makashinga pati 2 suffer continuous. Thank you mpano. Saka uripo. Unoziva iwe because mimi ndima kutaura nechirungu isitotara nechivana. Chirungu chacho vechigona because takadzidza Oxford. Yeah. Oxford. Yanga iri times 2. Grade 1 grade 2. Grade 2 grade 3. 2 in 1. 2 in 1. Yeah. Ukasvika form 3. Wato form 6. Wato kuvarsity because unenge wato syllabus yeOxford. Saka hapana we akazopinda form 6 uya kupedza mari. Ipapo ndakagumira ipapo. Nasi tikaenda inini ndikuto employer. Yeah. Graduates. Yeah. Vakatopfekedzwa nguwani idzo dzedze. Vakabatwa musoro ine anamboenda ikoko ndakangopfuura nekuvhasiti ndichitopenda kuvhasiti ikoko aikona kuti ndidzaitopenda handina kudzidza ndichitopenda ndakapenda kuvhasiti kwese kufaukatri kuningirikiri veterinary zvakawandisa kwese ndakapenda chete takazotadza kuzowira nenyaya yemari because kwanga kuzomboshaikwa mari. Asi munyika mangu handitize because tinotomira kuti tiite sei tiimise nyika iyoyo kutomira tese together as one nyika ifambe asi leo kuita vanhu 2 kuronga kuti Anditi. kozoita moronga kuti vanodya surprise vamwe vafanira magete akawanda fembera tikudya neimani vanenge vasingazive kuisa zvinhu izvozvo patebhuru vanotsamwa vabikirwa mavheji but havana kutenga nyama yacho. taura ividhiyo chamari woningo magete achafanira kutsvaga mari katikatekuba dijomu tsvagai mabasa mochemara izuva asi zuva racho kuti Mdara kuti utsvagai mabasa anowanikwa kumana. Tinovapa mabasa because vanofunga kuti dhuze inini ndikungonakidzwa nekugeza madziro edzimba dzevanhu but vakazouya uchiona maprojects andiri kuita ndopavanozobhiliva kuti because inini chaizvo hakuzi kuchembedzwa nenhamo ndikuchembera nekusenza
because ndakatanga kusenza ichi kudhara ichiri soso kusvika kuti mukaka wese dai soka kuti dai nyika yedu yanga yakasununguka zvakanaka-naka dai ndiri papenjeni ndichingotetena mari ndakasununguka ndakatwasanudza magoma manje zvinhu zvacho zviri kunetsa saka ndiri kuramba ndichingotwasanuka zvasoo ndisi kuda kuchembera inde kuchete plazi kufira pabasa unge wachi mufana wangu ari kutaura mufana wangu ari kutaura haazi kufurirwa taura mufana wangu taura zvinonzwikwa nenyika yese mufana zvizvi zvari kuita izvi inyika yese hanzi nenorth east south and west iya pamabuya pakati news north east west south panobuda news mufana unogona saka ndetero kuti iwe taura nechirungu ndounoziva chirungu mufana ndima kudai so zvese pedzisa daitisa choko chamufana taura nhasi taura tiri tu mufana saka dati ipati tu collabo kafather and son yes Saka mutoti baba nemwana ba. haizi Jefferson and Sons is father and son kune Jefferson and Son this one is father and son Uyu ndio chingani? number 1 Nemakoti mangani? ndewe kumba 26 ndewe wandi kugara naye kunozoita outskirt handingaunganidze vese tinoverenga aripo plus nonzi une ukungani otaura kuti ndine 17 zonzi dziunganidza musi wacho wekufa wokukwanja ndo paunozonoti hei ranga riri donze uyu ndiakaita lake akagara padhuze neni because is very intelligent nanhasi ndiatori mukampani ndiari kudeni achatotora kampani yangu yandinayo iyoyo Inonzi chi company? It's a good job investment. Good job investment. Good job investment. Okay. kana kuti father and son investment Taura futi mfana because inini kana ndadweta unogona kuchinja zita rekampani. Unongoseta rako rakuda level. Yes. because unaona chofana kuita muchibhembe ndani kutsvaga gauro upenyu ufambe because musashamiswe muchinzwa ndichitaura language yakafanana isusu tiri kunzi ma-digital fathers. Digital fathers. Digital fathers, yeah. plus handitidara kune instant noodles ne-instant photo izi toita instant talking ipapo Thank you. yobva yangobuda ipapo Pinda mfana. Chiritaura digital iyi. Digital. Digital yangu kana ichitara pa digital inini ka. Ndikuita zisiri zvezera yangu. Because ndikukwana kwese. Yeah. Pamadhara ndinokwana asi madhara handidi kutamba navo because varuda ngondichovhera kuti tende kuenda kunonorima. Handirime ke. Handirime indinorima nebrain. Yeah. Plus ivo vakaenda kunonorima kuti kaenda kugarden kwacho neindiri foromani wavo. Yeah. Because kurima chaiko ka basa nengirikinire manpower rekubuditsa simba ndakariita kare. Aungati ndachembera ndakuramba ndingoribuditsa this time ndakusenzesa chi brain ndio digital. Kana chiti digital kushandisa muloko donoscope because kana chiti donoscope ibrain Medulla oblongata. imedulla oblongata. Yes, because slang chacho katinokutaura from Sosbury kusvika kuHarare taura slang because takambonocha kudhara mazuva ano vari kuti taakuketa. Saka there is a big difference. Kana kubeka. Yeah, kana kubeka kana kudabla. Saka isusu tainocha from afar from here to Ningiri to Willard. Manje vafana vari kuona vari kunocha vari padhuze because eyesight yavo yakwadzwa nei vari kuona zvakawandisa steering Plus my drugs. iko kunyanya ikoko kune mutoriro kuwanza Mutoriro chi. mutoriro hameno zvimwe zvavari kuexperiment hanzi bhaubu imotaura vari kubatidza negwenya so Oh. nekuti munhu atanga kutora atanga ngoona kunge munhu ari kufamba ngari nezvakutaura kuti munhu adendiuraya apa munhu anenge achitopurata achienda kwaari kuenda Wakatomboona munhu akarohwa nawo. vanoona zvisiri izvo Rose ndakazonzwa mumwe munhu aitotaura kuti hanzi hapana pane gomba iyo hapana gomba pane handiri kudzika mugomba kuma ndaakunyura ndo patakazonzi iyo anorova mutoriro ndakati hei vanotoziva neizvozvo ka chititsanangurai because vari kuexperimenta because that's why tikutaura kuti ivafana acho sainzi yawandisa kwavari manje sainzi ndiyo yakuvavhiringidza maona Handile. because vari kuexperimenta kawangonzwa kunzi aka kanodhaka infact hakuizi mhosva yavo
komwe atakanzwa iri kuparati kwetanzania uri kuzorowa here pamapamba ndebweyo hanzi tsvina iri kuzomikiswa nemitoriro ndebweyo inofana kuinvestigatwa kwavakuenda hadziyo ndo nakadhula manje nakadhula ari kufamba wakabhenda saka bhaubho anotora bhaubho energy saver ndokurova zviri mukati zvai ikokuzongosenzeswa mhino kurova pabhalbhu paya paenergy saver ndiri kanhingirikiniswa aka saka manje vari kuda kuti nhingirikini konti pavanenge vachismoka papa yopfuura nemukabhalbhu muyamo ichitora mheno powder irimo imomo mheno zvavari kutaura because vari kutry mutoriro vari kutaura zvine zvazvo bhaisi bcause kana uchiona pane gombepo pasina how can you explain kuti wazotorei mukati mebhalbhu ndokuenda kwavari kuita ndopengelenge inonzi straight to the annex C2 doctors abonzi C2 doctors doctor mumwe anenge ari kuinyanga kuzazikoko mumwe mhena ari kunjelelo atone vamwe 90 avada kuona iwanzi C2 doctors mpana wakuenda pamberi pangu mpana webhozi wakuzivisisa njelele mpana njelele uko mpana kumapisa hei umaenda nechipawereko kwese hachipawo chakatendeza kwese avaenda kumatombotombo chete zvinozongonetsa ndechitija vakawanda vazoda kudya vega saka totangonotango chete mpano wandinaye zvangu soka chandakangomudira so because akapindawo mufyuzi yakanaka because ndakazongomutorawo njanhamenisa kubasa kwangu namuti mpana iyi ndiyo life pension uku kwehedhonza uchidaise unotamba kwese because haungongoramba uringoriku uchingopenda because kwandaka dhigiri rake rakazotora ari kupi kuchipawo izenengirikini music hanzi dating ari kutaura ndanoziva chirungu because ane macertificate ake ine handina certificate handina certificate saka mudara chipedzisa yakavhidhiyo yenyu motitaura madminox tamarika inini chandinodawo imimi ndimi manager ndimi promotional manager zvese everything you are my everything you are doing everything for me ikoko isu toda kuti papati 3 chazouya because tine zvakawanda because tine bhegi renyaya tachidangoti vanhu zvenyuka vanoda kuuya muzimbabwe ndo matinogara tinogara kugeti hatigare mumasabhabhu kana kuti chichi tinoti mugeti koti kune hohoho hohoho yakapera time yake hohoho yangosara yangu yebrain yekutsvaga tigadzirise mastreet edu rekuti tikakurakidza iri picture mukaona mapicture edu zveshuwa mainvestors munouya kuzogadzirisa kuti inga kuno nyika uku kunogara vanhu vari very intelligent sei vakati totodai mimi kuti mutouya muzoita maadvisors muchibatsira vakuru vedu vemuno amairoti maneja wangu ndiwo andauya kuzoona kuno kumairoti murikuona vandinawo kurudya vari kuita form 4 paharare hai havambozviziva ikoko ndeyakudhara ndichagerwa form 4 takambodzidza tese kucreshi inini chino ndazatiza because inini I was very stubborn and very dull in mind. Yes, and thieving food. That's why ndakazoreform. Ndakareform. Ndakareform ndainonga mapenzura evamwe ndaitora. Kana chikafu chaunzirwa vamwe ndasingaunzirwe chikafu vasindaiba. There is something which is taking place. Yekuti inini mune kuti muda kuchekeresa vanhu. Madhakwa nemadzewani. If you are drunk, you are being given something to someone, a volunteer. End of the day, munochekereswa pakudeni. And when they must go back to school. Yes, kupinda inonzi mutoriro. Mairo taura chirungu because video iri kuenda kure. Iri kuenda kure. Taura chirungu. Nimuri kuti ndoziziva taura chirungu. Person. Ukaitwa welcome to the family anditi. Wauya panapa, how are you? How are you? How are you? And right. Wadakwa. And this way, you are changing the story now. Kuti
Ndakarwa inini. Iyo ndio wangu waba. Chida kuya zvose nopuwa. Secondly, ndada kuchekeresa. Unochekeresa. Unochekeresa in which way? Unochekeresa nani? Iyo ngaziziye kuti uda kuchekeresa ere munhu. Ile munhu ngaziziye kuti uda kuchekeresa. Just hold on. Hakuna munhu anochekeresa munhu business sirake. Murunzwere mashizha. Murunzwere ndoro chena. It will never happen in that way. Ini ndo yapana ndakagara pana. Ndauda kuchekeresa. Pamba pangwera. Kana pari kuikwa machips handizvere. Ndokuti chimbouya loya handizvere. Let's go and eat handizvere. Ndokuchekeresa pabusiness siri rangu inini. In which basis? And otherwise on top of that, people should go back to school. You know the external studies. Kudzidza kudini? Akupeni. Saka kwakazomboita night school. Matadza kudzidza makuseni modzidza usiku. Tinopera isipo nesauti. Yes, my mother. Alongside Instagram. Yeah, he's Yes, my mother. How are you? Sister Not so Did you say? Mama. But it's first you say but it's Mayo. vakupendo vabva pamari yavo 30 cents. I'm not very expensive. Ndegara muna chinamhora pa 36. Uinganyararo Mayo. Uyu ndiye akati zibariswe nomwe mumwe. Mirai. Sister. Tairase. Ndakabariswa namamaroti. Tairase. Kwandiri takazongotiza kwamutani. Makutenda sister lo. Mautora prefect head girl. Class monitor. Arare hai. Ma form 4, tiri ma form 4 kapana. Dano ramera makumbo. Ngatikatire ipapo. But amuna kuisa kaningi phone number yenyu. Phone number. Tabazo ya mistress. Phone number yotaura imwe. 0785 411 687. Sokerera futhi. 0785 411 687. Vane waidotara. Ya, tida kuonesa kune vave ukama vanenge vachitiziva kuti aiwa hati. Weukama ndani. Vamorese. Kwawe kuese ikoko. Vamorese nemazita avo. Ya, like my sister Rumbi. Vari kupi? Ari kuAmerica. And sister Jackie. Aiwa mdara John na moms na Edith vakadzoka vari kokumbo. For Christmas. Ndo kuTexas vai. Vari koko. Yakauya. Andri chichewe naye hanzanaiona nayo. Kuinda. Che drive Nandiri kubasa shamari. Kubasa ndikurara kubasa mani. Handiti musipepe pandakasvika panapa tandakatakura kamugwendi kanga nabhuru wangu apa. Muna jabi muna apa. Ndatobva kugraft night shift mwangu. Andikura inini chamari inini zvekusenza saka ndatara kuti pamberi nekusenza. Ndoda kusenza. Lazima kama ari kuSouth Africa futi. Aiwa kuSouth Africa tiyo kuzopenda ikoko because dzimba dzemuno mazaidzi dzapera. Nautanga mupi? Dzapera muno. Muno. Yeah, first ndozviri kuti idyisa izvozvo. Ndakukupa dzimwe namba dzacho. 07760 34289. Idzi ndo dzamakuru wani idzodzo. Dzatanga madiki wani. My way. Dzatanga ndedza madiki wani. Dzese dzadza makuru wani. Tamari. Hey, kutaura Tamari ka manuka. Klasi tipa what's down mazo. Taura mfano. Taura pedzisa. Pedzisa tiri pa? Dziri pa what's down. Pa what's down. Asi tiri kusumuka. Because nenye makuru wanakabirwa phone. Mabirwa phone imi. Yakadwa yakapwanyika ndakazongoni. Ndaita yanga iri phone. Ndiye muridzi wayo. Ndakaimba. But mataura muchimhanya kati nyatsodzokera phone number. 077 60 34289. Vane wada kutaura nani? Vanotaura namakuru wani Sheckom. Ndaramande. Ya, chibaba chacho chembare.
kutongoshota because ndakambenge nditakura masimbi ndakatombopinda mumajunior ningirikini Bronxton Mr. Mbare. Those days yange chiri Rhodesia. Manje muZimbabwe ndakuita sei? Ndakushandisa brain andichashandisa simba. Ndakushandisa scope. Brain ndo ndasupervisor. Yes, ndiyo ndazotaura kuti digital elders. Tisima digital elders yet. Samdara watombosimba zvekutoita mazuro. Minoxi chete wangoenda kuLondon. Futi madhezi acho iwe 80s ka. Ndipo ndakatoza. Uyu Nduna, bvunza Nduna. Nduna tichiti twafana na Nduna mubvunze Nduna. Ndichotananza student undara day. And after makwanisa kutakura masimbi kama get away. Wande akazonishauta mfana ndikazora. Nduna haiti kangana nyacho. Anzanu. Mfano uyu kwa Diamond uyu mfano. Wakuzofa anzanu. Ananzadzeka pura. Ananzadzeka pura. Ananzadzeka pura. Ndikwana Ford kwa Mkweshi. Ananzani stera yake mfano uye anzani. Ken. Aripo stera. Aripo. Anzaniko. Baba na Ken Mkwesha. Na Charlie. Charlie. Hey. Kozeta. Ananzani uyu. Rambo uya richitiza. Kirian. Kirian angari mabondo. Saka mama is danger. Anonzi iye. Sitaka kana tikazori kungotozo kutumira mu WhatsApp. Ndio vunza Nduna. Nduna ndakazomutenda kati mfana muka. Keep it up. Ndoza tinoda because Mbare ndiye tinoda. Ibe tunozani chakazondita kuti ndiregere Bronxton. Ukona? 1. Plus nema broken ribs. Up. Mahambo mamiswa mdala. Aikona kumamiswa ndakatsimbirwa nesimbi. Ndikazoziburusa ndakaita dzekukanda matumba pana naita zo. Iwe dai ndakafira imomo. Saka kana nhasi mabaya acho apere. Andikuda kutora efe. Apere. Simbi dzacho dzakawandisa mfana iwe. Inini ndaitirana ndiri ndega. Iwe ndaitsindira dundu pi. Iwe kana nyanhasi iwe ukaona munhu anozoita domen night club ihombe playboy ndakabva ndaita overseer mamuri domen kuplayboy chini ndakabva ndasvika ndingopuhwa nyembe kunzi overseer ndaidhabhula ndanairidza ikoko madhezi majaivhana anga ari kujobs uku kwangu nemovement neilanga yanga itori b tichitanga nadon gumbo titi nana keti Ferguson don gumbo pusi ncuve Adam Chiswa achiri kuombera maoko asati akuridza ngoma ndida kutaura akazenga angopfeka tumaheti twese ningirikini twese so ilanga manager wangu angati Thompson Kachingwe akazoshaya Canada akashayira Canada aito akauya kudheni kwake akati ranzi mpana usati wafana nasinari uri mwari here Thompson tikanzi mpana nezvawaita kuningirikino because yaitoti hanzi iwe uchaita nhumbu panzvimbo kuti uitise mukadzi nhumbu uchaitiswa nhumbu nevakadzi because ndakamubhaizira ndakamutora girlfriend yake small house yake akagumbuka ndakatengeswa na beef ndakanditengesa beef yebora madzvanyo inini nandiri personal bodyguard yemaplayers edynamo daitomboita kuningirikini maton ehwai inyama yehwai kana mbudzi weza ndingamuite poko anga uri mufana wangu but ndakandibhombesa kuna Thompson Kachingwe hanzi Sheckom because girlfriend yabeef yaitamba nemukadzi waThompson saka eijibulisika because aiti kana akuya padho saka inini zvandakaita ndakamumisa padho ndakati nhasi mukubhadhara tokanza iwe toda Thompson chichichi ini ndizive zvangu kuti aisenza kukaini 300 kumamovie ndikanzi ini ndikuzisenja ndati nikuti hamuzi kupinda mahara bhadharai kwakazondiita so nchiva ndamboda kususpendwa nabosi wangu nenyaya yonzi warambidza girlfriend ndati alright inini basa remhasuru handinei naro because inini mhasuru ndeyangu
haitengeswe ndinongobva nayo pose rapopindwa nevanhu mahara ipapo ndakangorovha 2 days chete ndakavazotorwa kumba nemotikari anzi hamfana taijoka mani iwewe because ini ndakanga ndakutoto because mafia ndakazenge ndakutuma mafia mani kuti nayorabhaza madinga handiko saka ndobva yaipinda mandi because inini ndaenzichi ndounoziva matroti ene ndayaziva ani mamuri gefo futi ko iwe send a thief to catch a thief ndobasa ndakapedzerwa ipapo saka ipapo vakaona kuti maiwe mbama nemakomtomato acho ya zvaka ndichidezi chibhalanzi cheche pandakadzokera mahwanesa moto wadzima ndakadzima moto neparafini because ndakasvika kutema munhu neflight ya kurakidza kuti inine ndokubasa kwangu apa because ndaitamba boxeni zvinova punching bag ichekura masimbi saka pandakangosvika ipapo mumwe munhu akangoitawo dzunga avangoitawo munyama avapinda mucrossfire chivana murova izvo vakafara zvekuti chimunhu chee chadzoka apamudagiriwa bonus nega ndakapuwa everyday because ndaitambira ka2 baitambira ka2 ndaiti problem ndikangofunga problem chete ndaingokwira bhazi lift ndaenda tomse Nzara mba hakuna kumira mushishi komunada tongoa nhasi handizika kubasa todamboti kavha ma1 10 because 10 hakuna kumira mushi chiina ati kudiwa mari inada ingoti mari yacho yakawandisa but kuti nditaura because ndini handikutambira panapa haizi kukwana vanhanzi 5 wire ini ndipei yangu yanga $190 asi ndaipiwa 5 wire kundikavha chiproblem chansiri chikwereti but pratiology language yekuti mari ngaiuye but inonzi playboy yanga iri yajob gadengo yanga iri yamisa job gadengo and he the first black man after independence millionaire ndiyakatanga kuita countwa pamamillionaires kana billionaire because aitosupporta gurumende futi angari jobs playboy 7 mile skyline ko 7 mile 7 mile akazi ngakuda kutoitenga saka pampaine makwiki ebidding manje emari maona manje aitoda kutotenga mabhawa esejob gadengu ndiyangari bosi wangu kana nanhasi aisalute him because ndiyakaita kuti brain dzangu tivhurike ko Bob Marley makasangana naye iri Bob Marley ndichitoenda kubasa ndakatozomborova kutombononoka maminutes yenzi chifaro vanhu vakupinda mahara chandatomboti kutyu saka haizi mhosva yakazoitika hatina kuzosvika ikoko takangoti handiri ikoko iko awanga usingasviki but kachingwa anga aripo Thompson kachingwa anga ari padhuze Thompson kondiwanga mapromoters ka because akatozouya kuskyline manje hakusiwo kwaitorare akatobhukirwa manhingirikini marooms nanhingirikini job gadengu handiti because vanga vaine